Pazvese TV wanagirwa satipe komenti madrama mavideos nemakomedi advertising entertainment ikakusara chingoita chimbi chimbi pazvese one jewe one jewe Number one. Apa puto man. Mana? Puto manje ma one. Hey. Puto andizira pesa kukwisha puto rairi. Can be try but puto igai ma one jewe. Yes, man. Aku TV. Aku TV. Mama Bodo. Spanish Mama Bodo. Exactly. Kuhana kiro. Amelkizi mauma. Ando masquerera. Ama. Kwakana kiro wangu. Cha wena kashama hishi. Iyo nangosvika chi. Adini pasina memfana. Aish. Iyo vaenda menanzi kumapitiri. Mapitiri? Unovaziva mapitiri. Chicho shunzi mapitiri. Chicho shunzi mapitiri. Ndinonyezo kutaura nyaya dzemapitiri. Chamu, ndikuya chamu, ndikuya. Inonomona, ndikuya. Mapitiri. Takabota mu. Iripo. Wadzoka. Kwati chikolo. Kunibatsirika mungu. Chitaura chisuga. Aiwa, zvaya nditi. Awa utobatsirana. Aiwa. Izvo zvomadzimai ndangandonzikisa. Ngachake kugara ngatigara apa. Smart woman. Smart woman. Akaipa. Aningori munamo wangu. Ayo chikuru fema zve. Chikuru fema. Yo chiitiswa so. Matiwe murazo. Unoshoti mukadzi wakari kumabhidhire. Aiwa, anonzwa zvemabhidhiri. Anzi mainhingi vaita mari nemabhidhiri. Iwe saka wati chinonzi mabhidhiri chii? Auzive mabhidhiri. Chii kwa izvozvo? Tsvaka mabasa kumabhidhiri kweme muchishaya mabasa mekunopinda ko. Masande kune mapeace jobs ari kuitwa mumachechi. Machechi? Maenda zile machechi ndio bata Zimbabwe ka. Wakuba mara ndizi. Maya. Vayana mabhidhiri baba. Ukushaya graft ni graft here. Enda unoforera uko. Anza profit ningi watu ko. Varikuya nechikinichi nemabhazi awo otora vanhu apa. Mobva maienda uko ndime muchipitenda yondo tochiremo wheelchair. Andisika kana tusiko unyepo wata obofu. Bofu. Wona matiro voti ndakuona vanhu vobhiliva muchechi. Iyo unobva matiro zobota zokuona chose chacho. Ayo unoona but ma industry ari anomunyika. But nyesha apapa ka ma industry anomuka. But industry tikati industry. Mabasa igraft. Chechi yakuita. Aupira denga nazo. Chechi abatwa taxi. Batwa taxi. Mushaya mabasa emuchechi mabasa. Unoenda kokoyoto mabhitiri ubopiwo yako mari. Aiwa imari rudziwa mwana. Aiwa kani iyo yazviite kani zvese. Ausiziva. Iyo. Ndabvuma hanzi kuziva. Iwe ndikunzochita na basa. Basa rudziro. Iroro ka. Chibvuma. Ndo mabasa acho ye. Aiwa kana ite kani. Ndinotsvaka basa. Ende mabasa. Aiwa. Anogona editing. Yamene ndudza musochiti ndarenda kugona visual effects wari animation. Dzakuapply machechu. Dzikuapply ndaneko kuna apply ongotora iwo munhu achifamba pa green screen pachifamba pa ozonza akafamba pamusoro pemvura. Amana ono kasatsvake mari nokudaro komana. Ndo zviripo. Otondisa CV rako kuti ndakaita visual effects unotowana basa senseni. Aiwa kana. Aiwa gazvigari. Enda unoapply. Aiwa gazvigari. Wakanda CV rako wakaita visual effects. Aupine denga nazvo izvi. Barisha yauisha yomukadzi wangu yanishungurudza ensha. But pafe haiti. Ayo mawani cha. But vakadzi vangodzi they are just there for bearing. Machild bearing machines. Wangu unofa ushandiswa. Unoziva mushonga. Machild bearing machines vanogara padeni vachimodzvara vanhu here vanofanira kubatsira kushanda. Iwe every time uchingobuda uchienda kubasa unzi
handine muriwo handine ichi handine chi Ungochema chiti. kuchema ukutaura kamusika kake pagedhi apa musazota maiti inoava Yo unoshandisa unowana wakani. Ize ndi mabhachira tiri nayo. Imi vakadzi imi. Namo chacha. gandinopedza unosuka mapedza Ayo mbweti. andizika Nendiri pana chikona. andizika Shame. kundibazire Shame. Imboita. Ilipo. wanagirwa satipe komenti madrama mavideos nemakomedi advertising entertainment kakusara chingoita chimbi chimbi pazvese tv